Okay. Hello? Muda say? Avera. Mukuru mukuru anozikanwa nekuisa manails uyezve kuitisa macourses ekuisa manails muSouth Africa. Mwana wekumusha anoitwa EV Nails uyo adai kuita mukurumbira wekugona basa uyezve avhura mabranch akawanda wanda muCape Town, imwe iri kuMakaza kuKailicha, imwe yacho iri kuLanga, zvekare achangovhura imwe yacho muBellville kuCape Town. Uyo aita mbiri yekugona kuitisa vanhu manails, kuisa macourses zvekare achipa vanhu macertificate. Abva aita nemutengo wakaderera zvaita kuti pabasa pake pazare. Anogara ari busy musikana uyezve vanoda kubatsirwa kuti vaidzise macourses uyezve vanoda kungoiswa manails iyo vane mafunctions avo, ungave muchato whatever zvamuri kuda, vanokwanisa kubatsira kuisa mamakeup uyezve kuruka musoro muBellville kana kuti kuLanga kana kuti kuKailicha Makaza. Babatei panhamba dzavo. Munhu ane mukurumbira, munhu anogona basa rake. That's why pabasa pake pakazara. Much love.